Welcome to Zim Celebrity TV. Muri sei kumativi ese enyika? Takuigirai nhau dziri kupisa, dziri kutenderera pasocial media. Gushungo Chatunga Mugabe, mwana wa the late Robert Mugabe, achinyomba Sir Wicknell Chivayo mushure mekunge akasungisa mukadzi, ex-wife yake Sonja, namai vaSonja. Saka Chatunga haana kufara nazvo. Anyora iye achiti, "Never show respect to a man who uses temporal political power to attack the mother of his children plus ambuya vako, then pretend to spend a night on a mountain praying to a loving God. Which God are you praying to? Vana vachakura vachiti kudii? Hatisi kusimbisa zvakadhakwa. Mwari ndiye mukuru wenguva." Ndozvataurwa naChatunga Mugabe, zvinova izvo zvafadza vazukuru vaMbuya Nehanda, vachiti uyu mufana uyu ngaakambeini aite purezidendi, pamwe maybe zvinhu zvingachinje nezvaari kutaura. Chasekesa vanhu ndechekuti zviri kunzi temporal political power, vari kureva kuti Sir Wicknell ari kushandisa temporal political power. Ndozvataurwa naGushungo Chatunga. Akaenderera mberi akati, "Unonamata Mwari upi?" Of which ndo zvatinosikira tichibvunzana vanhu vakawandisa kuti ko Mwari anonamatwa naSir Wicknell neupi? Because unomuna akapfeka magemenzi achipa vanhu mari, asi apa ari kutambudza ex-wife wake, achimisa mujeri namai vachona nezvinhu zvisina nebasa. Munongoziva mega, recently pane nyaya dzakatenderera pasocial media, zvichinzi yeye akaba foni, zvikazonzi yeye akaleakisa maconfidential secrets, dziri nhema dzega dzega. Munongoziva mega, akapikwa napurezidendi wekuSouth Africa iye Sir Wicknell, but vanozivana. Munongoziva mega, mbavha hadzibherani. Saka vazukuru vaMbuya Nehanda vataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Aripo mumwe munhu auya akati, "Who said wisdom anti anzi who said wisdom can't be passed on? Mufanha wataura chokwadi." Mumwe munhu akati, "Spoken like the legend. What a man was born of a woman." Mumwe munhu akati, "Gushungo is back." Mumwe munhu akati, "Finally someone said Chatunga for president." Mumwe munhu akati, "You wrote this in RG Junior's handwriting. Too much facts." Mumwe munhu akati, "Temporal political power." Mumwe munhu akati, "Truth shall set you free. Usadye uroyi nekunyara." So guys, handizivi tinoti kudii nazvo, asi Chatunga Gushungo vapindira nyaya dzacho vachidedzera kuti unonyadzisa, unoenda kumakomo uko uchinonamata, uchivhaira wakabata tsvimbo, asi uchitambudza ex-wife wako aunoziva kuti une vana naye, waakusunga futi namai vake. Chii chakadaro chinenge ngozi? Handizivi guys, unoti kudii nazvo, asi ndozvataurwa naChatunga Gushungo. Vanhu vafara.